Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret confessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. I hope you are having a wonderful Thursday. Kumabasa kwamuri nevabva kumashifti makazorora toziva kuti munenge muchititeerera. Imi tinokufarirai zvisingaiti, tinokudai, we appreciate you. Nyaya yedu yekutanga iri kunzi ndakabviswa umhandara nembwa. Vadiweka kana muri vabereki, teererai. Hanzi zvakatangira pakuti sisi vangu vaindiratidza maporn videos ndine makore 13 ndanga ndatova used nazvo everyday ndaizviona. Sometimes aiba foni yamama ndichiona, ndakazoda kuexperimenta and then pamba pedu painge paine imbwa ndoyandanga ndakushandisa, but imbwa iyi yakazondibvisa umhandara. Ndakabuda ropa rakawanda, ndakableeda ropa rakawanda, saka ndableeda ndakatanga kuda varume vakawanda. Apa makore ndainge ndine 14 to 15. Ndakazoroorwa ndaane 17 years. Ndaidana nemukomana wangu aigara kuCape Town, and then tadanana akabva auya karara neni, then arara neni kudaro ndobva ndibvisira pfuma, akatonditora. Saka nawo ndakugara hangu naye, but ndoda kutenda Mwari nekundichengeta kwakandiita. Ine ndakabuda mazviri, nawo ndinoona kubata kwaMwari muupenyu hwangu. Masteps ose andinofamba ndinotanga ndaisa kuna Mwari. Ndinotenda kuti Mwari akandiregera zvitadzo zvangu zvese zvandakatadza pasi pezuva. Ndakatadza zvitadzo zvakawandisa zvisingaiti, saka ndinoda kutenda Mwari kuti vakandiregera, because Mwari vakangonditi uya hako kwandiri, ndini Mwari muridzi wazvose, ndini muridzi weupenyu, so come back to me. So ndinoda kutenda Mwari shuwa. Mwari variko izvezvi nanhasi ndinotogara kupfugama ndichingonamata kuti Mwari makandibvisa mune zvakaoma. Murume handina kunge ndamuudza chokwadi kuti ndozvakaitika, because hapana murume anombozvida izvozvo. Zvinondirwadza kuti ndimuudze kuti ndizvo zvinhu zvakaitika, but ndinongoti this is my secret. No one, hapana anoziva nyaya iyi. Inozikanwa neni chete. Ini ndini ndega ndinoiziva. I hope chete muchaverenga nyaya yangu. But nyaya yangu iri pakuti ndomuudza here kana kuti ndoregedza kumuudza, because zviri kundirwadza kuti chokwadi ndichasvika kupi ndakatakura secret yakadai, because akandibvunza kuti ndiani akambokubata. Ndakanyepa ndikati ndisekuru vangu. Since sekuru vangu vaimboda kundibata chibharo 2018 ndainge ndine 12 years, but zvakapfuura vakazofa havo. But ndinoda kutenda Mwari ndaane mwana wangu ane 2 years old. Alright. Saka vakazoindira mberi vachitaura encounter yekuti sekuru vaida kuvabata chibharo sei. Ndichazouya nenyaya iyoyo, because ndikazodzibatanidza apa vanhu vanobva vatoziva kuti ndiye. Handiti sarega tingoisei yakadaro. Mazvinzura moga vabereki kuti hanzi sisi, my sister, mwana wamai vangu ndiye aidondiratidza mapono pekutanga. Kubva ipapo ndobva vatoita aka-addict. Saka zvinhu zvakaoma. Ndakazongovati pandakangobata pekungoti imbwa, ndakabva ndatoti iwe, whether you like it or not, ndoda kuti utaure napsychologist, because unoda therapy we. Zvinhu zvakaoma chokwadi. Alright. Regai tipinde munyaya inotevera. Nyaya inotevera. Tete makasimba here, ndinoreurura kukonzera havhu kumbazi, mvenge drama yekuda kupfuma iyi yakaita kuti rimwe gore ndifambe nenyoka menyu live and direct. Tete bhururu wangu Dan aingorarama upenyu usinganzwisisisi, asi aitoita mari yake yakanaka chose. Kuti unyatsoona kuti mari yake anoita kupi uye sei, wainge usingawani mhinduro yakati tsepete. Ndaingangoti shamwari yangu Dhani uyu aitsvedza semuramba, asi one day akazondiudza kuti aive muchidhiu chekutsvaka ma-endangered species aya asingatendegwi pamutemo. Ma-endangered aya muno munyika anosanganisira mapangolin, python, shato, nyanga dzechipemberero, zvingodaro. Dhani ainge andisimbisa kuti zvinhu zvinopisa ndizvo zvinobhadhara manje, asi machanges aiva 50-50. Vaigona kubudirira kana kuti vaigona kunyora, saka machances acho aiva 50-50. Jere ndairitya, apawo mari ndaida, saka ndakadecide kuti ndaizorovera moyo padombo then ndotsvaka ma-endangered species aya. It's not like they commit a murder. It's not like zvaizoita zvaiva namhuri here zvinhu izvi, kwaingova kuomiserana for nothing. So tete ndakaita mhanza yakanaka, ndikasangana nasekuru Shato vaizvifambira zvavo mastreets mumusi. Ndakafonera Dhani kuti ndaive ndasangana neShato. Dhani akati chokwadi ungasiya mari ichienda. Vanoziva Shato vanoziva kuti inodirwa zvinhu zvakaita semafuta ayo, ganda rayo. Saka indaizenge ndauraya tsuro mbiri nedombo rimwe chete. Asi Dhani akanditi aingawana bhaya wayo, asi ainge aneta nekujutiwa nemakoronyera epaHarare, so aida kuiona live and direct. Futi nikisi ndaizoicapture sei, Dhani nabhaya ava vaida kundiomisira sepenzura yedofo. Alright.
kuikepsha ndaizobudira ko ndaifamba nayo sei sezvo ndainge ndisina chifambiso ndaiva tsokorola akatrena apa mari yaitaura nambaya yaive mari svinyu chaizvo zvekuti ndaitozviona ndatovakawo kafleti paruzevha pamwe chete nekucheresa mugodhi ndikatorarawo zvinonani ndichichengetawopo. Saka ndaizoruka zano tete woti mudzima haikupi ruvirizve. Saka ndaitoziva regular sport yasekuru Shato tete. Ndakakoka zvivindini ndainge ndogara ndakatsvaka kasimbi kangu kandoweredhesa kumashopu. Ndaive ndakamboona channel yeNational Geographic. Saka ndaive nezviidea kuti zvinofamba sei. Ndini zvangu vare musango handina wandakamboudza ndakangoita fungira moyo rwedo rembwa. Woti tete vamwe zvipfuwa zvavo hazvina kutsigiswa nebapu regwaika zvotamba semapapu ari pamoto. Ndopaya panoshanda kuti dzimwe nzendo taurai madzoka zvechokwadi. Ndakasvika sekuru Shato vari paposto ndakavabata muswe ndikavaisa musaga ndikasunga netambo ndikadzokera neoda rangu ndikatofonera Dhani kuti mangwana ndaifumubata jongo muromo ndaimukira kwete zvekutamba. Tete munongoziva kuti mabhazi eusiku ekumamisha anomukirwa usiku chaiwo mapere achiri kutochema. Vazhinji vanoziva kuti ndimanje pava kutanga kupinda mabhazi asina keria kumarutu ekumusha kare kose ndiwo aingoenda kumusha achinzi akasimba zvimwe kuda aive kubuda mufashoni. Amen. Saka ndakasvika pabus stop sekuti hwaiva usiku kondoedza apa ari mazuva emhindo futi kondakta akangoti tipinde nemutundu yedu mubhazi. Taizoti kana tasvika pabus stop reBaroni imwe mutundu yaizoiswa pamusoro pebhazi. Driver akarova bhazi achiri mambakwedza iwawo sokuti aida kunokasika kusvika Harare. Ipapo panze painge potanga kuchena uye bhazi musi uyu harina kuzombozarisa zvakanyanya. Saka mutundu haina kuzobuda mubhazi. Tete handizivi kuti magirigiri emuDust Road omabhambo aya kuti saga rakasununguka rini asi yakazovabata mukobvu bata mutete nyoka yabuda musaga. Mubhazi makachemwa mukanamato yainge yangova mheremhere tete kuti zvichasanangura kuti nyoka yapinda sei mubhazi hazvina kutsanangurika. Vamwe ndivo vainge voti muridzi webhazi akaromba saka zvinhu zvake zvainge zvafumuka. Vamwe ndivo vaiti pane munhu ane mushonga wakashata. Hanzi navamwe madzimai mweya waingovaratidza kuti vachasangana nemedzo. Ipapo tete ndaizenge ndapusa senge huku ine stress asi chandainge ndazviudza ndechekuti ndaisazobvuma mhosva kunge plate yesadza ka hapana ainge andiona ndine Shato musaga. Saka dai zvaizonzi umwe neumwe abate chapinda nacho ini ndaizotsika manzero. Bhazi raiti rikawedzera tete bhazi raiti rikarereka nemabhambo emuDust Road yoinda kusaidi akarereka yoinda kusaidi. Vanhu vakachizenge vasimuka vamira pamasiti munhu otya kuti ukagara pasi anosangana nayo. Tete bhazi rakavhete meso rakananga paGrowth Point ndipo pakazodaniwa vakabata sekuru Shato. Tete ipapo ndainge ndodikitira zvakanyanya laki hapana kuzouya mapurisa zvokadi zvaizoinda nepamwe. Ndakaona kuti ndikada kuburuka paGrowth Point apa ini ndapoti ndiri kuenda kuguta guru ndaizoita main suspect. Ndakangogara ndirimo muchidhiri changu chainge chadhirika. Ndakasvika hangu kuna Dhani ndakarembedza maoko apa ndainge ndisina mari kudzokera kumusha. Ndaiti ndichazotora pane yandinenge ndawana panenge ndatengesa oda rangu. Ndakazoita peace job kuti ndiwane mari yekudzokera kumusha. Kwa ini zvivindi ndainge ndazviwanepi. Handiti Shato inofamba nevadzimi. Saka gesi vainge varamba kutambwa navo nevana vadiki. Vakati beta ndibude pavanhu. Kwangova kufunga kwanguwo. Tete ndakatozonzwa paredhiyo kuti ukabatwa une maspishi ari endangered aya unovharirwa mutirongo chaimo kwemakore. Iko zvino ndiri kurarama nekukanya zvidhina izvi zvima quick money ndakazvirega. Tete patova nemakore akawanda nyaya yaitika asi ichiri kutaurwa senge yakaitika zuro. Handina umwe wandati ndaudza nyaya kusara kwenyu tete uye ndiri kunzwa kurerukurirwa kuti ndatura mutoro wemakore. Musakangamwa kuviga chitupo. Chiitiko ichi chakandifundisa kurarama nemari yakachena. Kodai ndakaurayisa vanhu tete mutyairi akavhunduka bhazi rikabeuka ndaizorarama upenyu hwakaita sei. Asi chokwadi nhasi ndaseka ndisati ndambona zvakadai. Hanzi nyoka yakanga yatsamwa mubhazi vanhu vose vakanga vachimira lucky enough Shato haitemi. Dei yanga iri cobra yaizotema munhu wese. Ati munoziva nyaya yekugwerwe paconcession yaya yekuti zizi rakanga rakabata nyoka richidai richida kuti zizi maninonzi chii iyo shiri iya yemudenga iya igo richidonedza ichibata chidonedza ichibata ichida kuiuraya kuti izohla.
Unfortunately paya kazongonodonha kudai yakanowira muopen track mamune vanhu, nyoka yange yagara yane ukasha ikatema pakafiwa. Bedweka zvakaoma. Zvinhu zvinoitika muupenyu nekuda mari kwai the love of money is the root of evil. Zvino vanga vakonzera mvenge mubhazi. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Hai anti Chitupa vigai, ndiri mukadzi ane makore 38. Dambudziko rangu ndaidana nevarume vaviri nguva imwe chete asi vaisasivana. Ndarara navo same month and mwedzi waitevera handina kuzoona period yangu. Ndaona zvakadaro ndakafonera murume wekutanga akadavira. Pandakamuudza kuti ndai pambiri akabva akata foni. Kubva ipapo message aisapindura. Murume wechipiri ndakamuudza nezvepambiri pangu akauya nepregnant test ikaita positive. Kubva ipapo akatanga kuchindichengeta asi taisagara tose. Asi zvaigondinetsa kuti muridzi angava upi. Tagara mimba yakazvarwa, murume uya akabvuma pambiri, akafara nemwana akafunga kuti tichagarisana, but handina kumbobvira ndawana peace kubva muchiitiko chenhumbu. Ndakazotumira murume wokusada nhumbu kuti ndava nemwana, but still hana kupindura. Mwana ava ne4 years. Ndopandakakumbira kumuona. Mwana achimuona mwana akachema, ndikati why now? Nguva yese waivepi? Akati ndaitoti hasi wangu plus ndine mukadzi nevana. Paakandiratidza mapicture evana vake neuya wangu, unoti waona munhu mumwe chete. Handichazivi tete, mwana atova nebirthday remurume akabvuma nhumbu. Uye anodisa mwana uya zvandinoona. Mari yemadNA handina. Handichazivi kuti ndoita sei. Uye wekuramba nhumbu kubva zvaakaona mwana abva atanga kupa hendi. Handichazivi kuti ndoita sei. Nhai vedu we. Waiwe nyaya iri pano. Zvakaoma. Saka vari kubvunza kuti vedu we ndoita sei. Nekuti vakavata nevarume 2 at the same time. Murume wekutanga ndokubva waramba nhumbu. Wechipiri ndokubva abvuma. Wechipiri he was there from day one. Wechipiri anoda mwana zvavanoona. Ndiye akatotoresa mwana birth. Kwanzi ndoita sei. Imi munoti zvoitwa seiko. Utaura chokwadi kuti mwana hasi wako. Iwo baba like he was there from day one. Handiti I don't know kuti muita wovaudza here kuti imi munochengeta mwana uyu ndoziva kuti munomuda asi hasi wenyu. Kana kuti mototora mwana mototi mochinjisa birth moindisa kuna first father vakavaramba munhu he was not there from day one when she needed him the most. Iye zvino akuchichema nekuti ari kuona mwana akafanana naye. Of course ndio baba wemwana. Nditi zvoitwa sei. Izingoseyawo macomments muvaudze kuti vaite sei. Alright, tisati tapinda munyaya yedu inotevera, ndangoti ndiuye ndizokuudzai nyaya iri pano. Pana mama, a Kenyan mother of 4, she was murdered in the UK. Vaishanda kucare home, saka ndiko kwavakaurayiwa ikoko. Kune vanhu vari weird. Imwe nochana macare homes imbotiudzai kwai kune vanhu vari weird usingaiti mwana unoshanda muma mental institution. Saka unfortunately vanga vasina cover. Saka the Kenyan community iri kutotsvaka help madonations ekuti saka nyaya iripo ndeyekuti family yatoresolva kuti regai vagume vavaviga havo ikoko ku-UK. Vedwe, panoitika zvinhu zvakadai kazhinji kacho, especially kana uchigara wega uri ku-UK. Dzimwe nguva family yako haidozivi pekutangira. Vane mapolisiwo, communicate nevanhu vari kumba kuti ini ndine police. Handiti kana musina mapolisi ndinokumbirawo kuti muzvitore seriously. Guys, kana ndichitaura munenge muchifunga kuti vatanga mai vaya, but ndiri serious. This is serious. These are unforeseen circumstances. Pane zvinhu zvinongomuka zvangoitika. Imi moshanda kuma-care homes, please ndokumbara insure yourself. Please muite careful because unoshona maningi vanodopenga. Ndakaona imwe shamwari yedu yakandifonera ikanditi hona munhu achizvirutsisa. Ndingoti there are so many unforeseen circumstances. Saka zvakanaka kuti tigare tiri vanhu vanenge vakarongeka. Kurongeka kwakanaka vedwe. Then pone vamwe vanozoti ini ndine life policy, saka I don't need diaspora cash plan. You need diaspora cash plan. Why? Kana une life insurance, life policy. Mozvoitika tongoti munhu atofa nhasi atoti D. Handiti beneficiary wako atoti D. Life policy haibhadhari nhasi. Handimoziva. It will take some time. Nguva yose iyoyo munenge muchida mari yekuenda kunoviga munhu kuZimbabwe. Ese ndesusu kuZimbabwe kana isusu maZimbabwe kana munhu akangofa tinoviga kupi? Back home. Handiti mari yekuda kuita back home muchaiwanepi?
imi muchiti handakatemba life policy handitori right. Life policy inozokubetsera kuendera mberi neupenyu tongoti uri mai sekuti ndiri mai ndine murume wangu amuka asipo unforeseen God forbid ndodina vana tofanira kukontinua neupenyu handiti panda kubhadharwa rent, panda kubhadharwa bond, panda kuti vanoende kuchikoro. Asi for the funeral expenses anenge aripo anenge achitohapena ipapo diaspora will give cash plan upon the receiving the proof of death. Handiti ndiri kuda vanhu 10 chete nhasi, ndiri kungoda vanhu 10 vachaclicka link iyo. Handiti nyaya yeuyo wekudanana nemumarried man yandifungidza zvandakambobatana nazvo rimwe gore. Ndakarohwa nenhamo ndikati beta ndimunotsvaka basa kumayadi. Ndakarohwa nabasa riya. That lady wandaishandira was a very nice lady. The most painful thing about nyaya ndeyekuti ndaimuti sisi, iye achinditi mainini sisika kana tazogara ndiri benzi. I betrayed mukadzi aindishandira by sleeping with a husband under a roof in a own bed. Munoziva handizi kuti ndakapindwa nemweya way. All my life ndakakura ndakadzikama, nditori munhu aifamba nzira dziri straight tete. Asi handizivi kuti kamweya kechihure kainge kandibata kainge kabva nepi, kuti yaiva nhamo, kuti ndainge ndadatana dzandisingasvikiri. Kunga kuti ndikadana baba vepamushapa nhamo dzangu dzinopera. Tete hadzina kupera nhamo, in fact dzakadowedzera. Ndipo paunoona kuti if a man is not attracted to you financially, hapana unongo use and dump. Chero kaita monkey style or snake style pambeda. If he does not love you, he doesn't love you. You are nothing but just a number evanhu vanenge akarara navo. Ndakava nekunzwisa kuti sei mamwe maside chick mbinga asingabvi kun'anga. Unenge uchiziva pawakatsika tete. Haisi kids game. Baba vepamba apa vakatanga kudzoka pamba kana vanhu vese vabuda. Ndakakandwa shoko tete ndikambotoramba because ndainge ndisingadi kuradzisa this lady handaiti sisi. Ndakavhevetedzwa kunge teenager nekupusa ndikabva ndabvuma ndichifunga kuti ndakapenga. Izvo aiwa ndini ndaidopenga. Zvese izvi ndakatozozviziva kuti chandainge ndagona chaicho pange pasina. Baba vakandipromisa denga ndiri pano pasi, vakandipromisa kuti upenyu hwangu huchashanduka for the better. Mari aiva matombo kwavari. Zvechokwadiwo mari vaive nayo, kwete mbichana. Zvinenge zvine lucky zvekuenda kutoilet wakamirirwa. Handina kumboita enjoy mari nokuti yainge isingabudi. Zvose zvekuti ndichakuchengeta dzaiva ngano. Ndainge ndangosangana nemunhu ari cunning, aiva tsotsi. Kwandaifunga kuti kudiwa kwaisava kudiwa asi kushandiswa chaiko. Takachovha about gore nababa vaya vaingobudisa zvimari zvisina basa, $20 kana madofarisa $50 yaisapfuura ipapo. Tete mukatasa zvimari zvaindipa hazvisi zvekuti ungaita something chine musoro, yaive kuti from hand to mouth. Tete hatisi kutaura tsuro yemubhuku asi tikutaura munhu ane mari. Taingorova underground iyoyo. Dzimwe dzenguva tonosangana kuloji. The funny thing is mari yekubhadhara maloji vaiva nayo, asi kuti upenyu hwangu hushanduka aiwa vainge vasingabuditsi. Tete ndakatanga kuona kuti ndiri kuitiswa zverudo chaizvo panga pasina. Mistake yangu baba ava pavakati vaida mwana ndikaona ndagara mumvu. Tete ndakaona sekuti mwana will be my passport out of poverty. Ndaizivei kuti ndakapata zvekuti ndakanyengedzwa ndichinzi mwana ndinochengeta. Zvechokwadiwo vane imwe side chick aiva muzvarira mwana aiwa zvaiva zvakaringana. Own house, business in a name, own car, living peacefully and drama free. Ndakabvuma kuita nhumbu iya. Chibereko chakapusa chakabva chadaira. Ndava kufonera baba vaya kuti ndajamba mwedzi kikiki. Baba vaya vachabatiki vava kutanga kujamba sedatya. Kutofona kuti kwashata zvaingonzi gudu. That's what we wanted, isn't it? Munhu hachabatiki. Kutofona fona ichadaire apa basa ndainge ndisingachaendi. Tete ndingangoti situation yandakazobva nayo yaitwa worse than yandakasvika pambapo. I was poorer than before. Ndakatanga kunhuhwa cigarettes kunge chimbwa chakaora. Chimbwa chakaora chikatombonge nani. Izvozvo zvaisaita. Ndega ndaizvinzwa kuti ini pano ndiri kukanda pano kwete mbichana. Kwava kuenda kuchipatara zvikanzi ndainge ndatapurwa chirwere chepabonde STI. Chirwere ichi chotoda kuti tose tirapwe tiri vaviri. Ndava kufona kuna married men vaya kwava kundiudza kuti mukadzi wavo aiva asina sick.
side chick yavo yainge isina siki, ivo vainge vasina STI, saka vainge vasingazivi kuti ndakachiwa nepi. Tete kwakukata foni, unoita senge wabatwa nemagetsi kana kurohwa nezveusiku masikati machena. Chii chakaitika asi? Apa ndiye ega munhu andaiona naye that time. So I was sure kuti ndenge ndaiwana kwavari siki yacho apa period dololo. Zvokwadi unohwa senge unotsva. Ndakatadza kuzvibvunza kuti pfungwa dzandainge ndashandisa kuda babava ndidzo here dzandaishandisa kugrosa road. Ndaiva ndabhaisa kwete mbichana. Ndakazotsvaka mari yekutsunyudzira ndikanorapwa nachiremba akanditi dai ndangoti nonoke infection yaispread ichienda kuchibereko. Ndakapiwa mushonga asi siki iyoyo yaita kunge yekuromba. Yaive isinganzwi mushonga zvekuti mari ndakaburisa yakati ndakaonda ndikaita stress kusara madhirezo dona. Ndakazvituka pamwe nekuzvishora kuti ndaunza umwe muromo panyika ini ndichitambura nemumwe muromo ndaigodii naivedwe. Nhumbu yacho haina kure kwayakaenda, kwete handina kubisa asi ndakatoita miscarriage zvasangana nestress nekushaya plan. Ndikakuudza kuti married men never called to check on me chero nhumbu anga asina basa nazvo kana nekapisi. Ndakatanga kuita uchapa pabonde. Ndakara nevanhu vakawanda, vamwe hombe vamwe madiki, vekuti nanhasi ndikazvifunga ndinoti asi ndainge ndapindwa nemweya chaiyo. Ndakazviudza kuti enough is enough kusvika rini ndichizvichapasa. Ndakarega zvose zvekuzvikanda to any available men. Ndikatanga kuita focus on myself and my son. Ndakatangawo kabusiness kangu, handisi kurara nenzara tete, upenyu huri kuendeka, ndichiri single zvangu, asi handichazvikandi pamunhu wese wechirume wandasangana naye. Ndiri kudzidza kuisa vhale, kuva single hazvirevi kuti ndofanira kungozvitambisa kwete. Tete, ndiri pano kupa kurudziro kune masingle ladies. Siyanai nemamarried men, nothing good can ever come out of them. Kungotsengwa wosvipwa sebubblegum, wosendekwa. Udzwai neni, umbinga, wamarried men hauna zvaunokubatsira. Pfuma yake ndeyake nemhuri yake, kwete kupfuyiwa seuku kuti waita sei. I picked up my broken pieces and moved on. Ndainge ndava neyangu mari, ndava kugesa ndichionekera. Saka umwe musi ndainge ndakatomira zvangu papavement mutown. Ndakamira shamwari yangu Munashe kuti tiende kuhospital visit. Ndakangona rimwe zibango romira mberi kwangu. Ndikatoramba ndichita zvandaita sekuti ndaive ndisingazivi kuti yamirei. Tete ndakazodaidzwa after mudhilo baba vaya, wanikwe ndi married men uya. Ndaikutsvaka uri sei? Ndakusuwa. Tete shamwari yangu yakabva yasvika, tikatobva pasini papo. Ndakazonzwa ndofonera kanzi ndini CJ uye uya murume wokundiitisa. Ndakaita delete and block. Zvekutamba paper 2 kwete. Ndakadzidza lesson yangu. Kwaona married men run with your life, nothing good will ever come out of them. Tete ndakadzidza kuti zvinhu zvikashata anomira nemukadzi wake nemhuri yake, woita hure paya ane nzeve dzekunzwa nganzwe. Benefit yangu was STI nenhumbu yakazoita miscarriage. Zvakaoma. Tazvinzwira toga nditi hanzi ndo zviripo izvi. Benefit yaunobva nayo STI nekuitwa mupfambi chete, otherwise hapana zvimwe zvinombobvapo. Alright, tisati tapinda munyaya inotevera. Pane message ndakatumirwa nezuro. I just need help locating my childhood friend, Bonginkosi Noreen Zikhali. Her parents loved to call her Mazda. We lived in Cameroon, Botswana. Her parents were Mandla and Doreen Zikhali. May their souls rest in peace. Her father was a mechanic. She had a brother, Tembinkosi, and they had a pet dog, Snoopy. They came from Bulawayo, Liveve or Makwekwe. She is probably 27 years old. I've not seen her in 20 years or so. We lost touch when her parents passed away. I believe she had a grandmother or her mom's sister. They referred to her as Dauza. I've been thinking about her since last year. I've tried searching on social media with no luck. Please help me, Tete. I've attached her late mother picture for attention. I hope and pray we find her. Thank you, Tete. Bonginkosi Noreen Zikhali, your friend is looking for you. She really misses you. She said it's been more than 20 years, but she's been thinking about you for more than a year. So wherever you are, girl, please WhatsApp me. Alright. Alright, nyaya yedu yekupedzisira hanzi kuzvara investor. Tete makasimba here? Ndiri kuchema, ndiri kukungura, ndiri kutedemba pamwe
nekuzvituka pamwe chete. Chokwadi vakuru pavakataura kuti roorata yematongo vainge vaona. Isu generation emazuva ano tava nedambudziko rekuti tinozviti tinoziva zvese asi tinozoyeuka bako tadonaiwa nechekare. Tete ndizvo zvandakaita ini ndava kuchinaiwa manje ndiri pamhene. Bako racho randaive naro rakashamula rikaenda kunyika kwaro ndangosara by myself, me myself and I. Ndaiti ndazvara investor manje ndava nemwana muchina. Apa muchina wacho haasisiri muno munyika, akadzokera kunyika kwake kunogara nekuroora werudzi rwake. Ndakasangana naJean Lee pavakauya kuzovhura kamwe kamaini kudhuze nekumusha kwedu. Vanhu vakatoenda vachinotsvaka mabasa ikoko tete. Iniwo ndiriwe vamwe vakanotsvaka mabasa ndichiti ndiwane kubatsirika, asi ndakanzwa zvichinzi ndanga ndati nonokei mbichana vanhu vainge vadotorwa. Handina kuziva kuti pakamaini apa pane kamwe kamushoti gai. Ava vetuziso tudiki ane vhudzi rakamira mumusoro kunge mutsvairo akabva asvitsa shoko. Ndaitova musingo wangu ndikada kutomboramba. Tanga tanzwa mahora stories ekuti vanodya nyoka nembwa. Well, ichokwadi hacho ichocho, vanodya zvinhu izvi. Tete ndakambotanga ndichavanza relationship yangu nemushingazi uyu. Vaisetsa vanhu vacho mazuva iwawo kumaraini kwedu. Zvinonzi moyo muti unomera paunoda, asi zvangu navamwe investor ava zvanga zvisinei nemoyo tote. It was survival tactic. Ende zvinotaura zviya kuti below the belt there is nothing to write home about. Ichokwadi chiya tete. It's next to nothing zveshuwa. Asi tete ini ndaitirawo homwe yangu, nothing more. Takachovha nemuzhinjomwe wangu tikatanga kuverana machira paya. Ko munyama nemanyemwe zvinofambidzana. Ndaingoti ndezvekufara chete. Nhumbu ikati wangu wataura nani. Nhumbu yakabata tete ende handina kukasira kuzviona sekuti kubva ndichikura ndine aya anonzi irregular periods. Umwe mwedzi ndaenda, umwe mwedzi ndajamba. Saka zvakandinetsa kukurumidza kuziva kuti chavamo chemasheve. Tete ndakazopatika Jean Lee ava kundioneka kuti ava kudzokera kumusha kwake kuChina. Zvakandibata asi chekuita painge pasina. Saka mushingazi uyu akadzokera ke kumusha kwake zvakanaka zvinengei. Ndakabva ndaita lose touch naye tete. Handichazivi kuti ainge asingadi zvekutaura neni here or he had moved on with his life. Sezvo kana vari kunyika kwavo vanongorarana pachezvavo. Vanhu vakatanga kundiudza kuti ndava kuglowa nekuita skin yakanaka zvekuti ndakangosvita brush aside kusvika vatete vangu vandiudza kuti ndinenge ndatsika mwedzi. Tete ndakanotesta kudaiwa nekwechokwadi chainge chavamo chamasheve. Mamonths angu ainge aenda tete zvekuti abortion was out of the picture. Ndakazongochengeta ndikabara mwana wangu tete atori nenickname yekunzi muinvestor kumaraini kwandogara. Ndiri kutambura nemwana tete paruzevha. Muinvestor akaenda nemari yake and investor light ari kuona nhamo tete. Ndinozvishora tete zvakanyanya sokuti reality iri kunditi mwana wangu hafi akaziva dzenza rababa vake. Apa kuchikoro anosekwa sei. Ndinogara zvituka tete kuti yangu yekuda zvakachipa yakandiparira. Mwana wangu hana identity tete. Kumusha ndinongonzi wakanotsvaka gora rako. Zvakangoma hazvo. Regai zvakanzi roorana vematongo. Dai baba vake vanga vari vematongo ndainovatsvaka kuti mwana azikanwe kudzinza rake. Ndinoona hangu vasikana vachimhanyira kumaChina. Ndinongoti tete takabva noko kumunga hakuna ipwa. Kazhinji vanodzokera kumusha wokusiya nekarimainda kekuti wakambodonzerana naye magumbezi. No mari, no nothing, no inheritance. Kana vachitadza kuvaka chero toilet pavanoshandira kukuzoti iwe hako Melody. Hamene vasikana handisi kukudzirai life asi ngwarai vasikana, ngwarai. Ndopaperera nyaya apa kwanzi indlela ibuzwa kaba phambili. Vataura sister vakati takaifamba road iyi hapana zviripo. Jean Lee wakainda zvino mwana wasara muinvestor. Mwana wainvestor light hana kana pekubata. Our last story is let me just check it. Our last story. It's not a story as such. Makadi tete ndiri mukadzi ane 22 years ndogara kuCape Town. Ndiri kutsvaka basa remumba kana kusara nemwana asi ndinenge ndichida stay out. Ndine mhuri kana pane anaro ndinorida. Vari kutsvaka basa. Then pane hi auntie, I hope you are well. Age 30, I really need your help. I'm a girl age 20 based in Joburg. I've been follow on YouTube since who I don't know. I'm really desperate. So I have a friend akawandiwandira basa ku UAE. She called me akati she found me a job. Mugona we're not talking pesa app. But akanditsvaka neku Facebook achiti andiwanira basa. The money is good, $900, but problem iri pakuti handina Zim ID and passport. And mafunds asikusangana. If there's anyone who can help me nekutora those passport here 2 weeks, I would really appreciate kana zvichiita if I go I can pay them back.
I really see God in this because the visa ticket zvese it's sorted. My life ndekubatanidza and I'm really grateful to God for giving me this opportunity. Basa racho kuchengeta mwana ne5 years ake, just that. So please ndokumbira who's willing kundibatsira kuti ndiende kuZim and fix issue before September apera. I really don't want to miss this opportunity. I'm praying to God that it finally answered my prayers. Saka baba vatumira ma screenshot aitaura neshamwari yachona akati send me your picture, I want to show my boss. Ndobva atumira picture yasvika, she said she likes you. Yes, Mangamuri too, but she chose you. The paper is coming here, she'll do for you. So you just need the passport as soon as possible. Visa provided in medicals and also flight ticket. Saka ninda zobvunza kuti nayo wedwe. Ye munhu kana achida basa nda kuona picture. Atsvaka picture ndobva ashara musikana wacho akanyayonaka pamapicture, ndipo ndiri kubvunza kuti aisi red flag here. Kukatawo kuti akamboverenga nyaya dzako dzakawanda, but ati aiwa it's not zvinhu zviri legit, saka ndiyo nyaya iripo. Zvakaoma hazvo, ini hangu ndinotya zvinhu zvekukata, but anyway she's really confident kuti zvinofamba zvakanaka. Saka ari kutsvaka munhu anogona kumutoresa passport neID. Ndangoti ndiverenge ndo zvandanzi ndiverenge. Wedu tinokutendai nekuona kwamaita. Chatinokumbira ndechekuti munongosiya nyaya dzedu dzakawanda, munongosiya makomenza nditi asi mvenge mubhazi. Nhasika zvakaoma hazvo, ndaperekwa. Musakangamwa kuti munoklika, ndiri kuda vanhu 10 chete muzuva ranhasi vanoklika link iri pazasi iyi. Tiwane quote, you're just getting a quote from Diaspora Insurance. Maquestions osamunawo zvakare vanobva vakuexplainerai. Handiti ndatenda njiva yakangwara inovaka dendere mvura isati yaturuka. Ngatigadzirirei, let's atizvise fancy these unforeseen circumstances. Ndokutendai nekuona kwamakaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Ndatenda muneso rakanaka. Bye bye.